Kisha. Hey. Ambona mashura ndana nasi shamari. Mtauriri. Iwe, autani sizwa. Uchaona mama Caretaker kandara chizwa. Kadisawira. Kana sekuru ku price vari nani? Anzi Caretaker veni. Boto sekuru ku price. Chavaona zvako. Kudza. Kakamira sei? Nandi ndizvokupuwa stress nichigara mumari dzangu. Ndezvokupuwa stress. Shamwari. Zvakaoma. Kana mukomana kunyenga musuya kusha chingoro ari nani ka. Auzachauriri. Handite makeup yangu ndienda zvangu nani zvokunetswa iri. I can't wait to kuvaona. Chavaona. Hani ndazopintroduce iri Caretaker wanyowani. Zvekupai. Amen. Hani mbele zvangu ndienda zvangu tsvaga mari. Shamwari. Hanzi angazi, mandivela akati angazi. Yes, Sawira wangovuti uyu. Nguvevi anga kutoziva zvakaita Caretaker. Amen, ngatimire timboona mashure acho iwaya anzi ariko aya. Sawira avasora. MTO WASP was big. Na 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 na. I fall in love with you, girl. 'Cause ndiwe wadaida. Ndakakupa moyo wangu, baby. So please usape waubreaka. Ndiwe smile keeper yangu. Ndakulimbisa ndidi kukutambisa. And you know. Caretaker makadini. Tinofara makadini. Siboshe di. Caretaker swali. Ndiye msana ndachitaura yanga asipo paya paya. Andogara naye apa. Anonzi Kisha. Tafara nekuziva isisi. Kisha. Yo Kisha. Anopenga ndo zvatori zvenyaya, never mind. Ndo zvari. Zviraizi. Maita basi. Yo Kisha. Never mind. Como gumirei? Se ana zvauri kuita zvinofanira kumusha ari kuuya iwe chiko. Thanks, serious, yeah? It was something else. Stand up by us, yeah? Ndakakupa moyo wangu, baby. So please usape waubreaka. Ndiwe smile keeper yangu. Ndakulimbisa ndidi kukutambisa. And you know. Kuti ndiwe pamoyo wandipenda kurasisa. Uripo. Hana inofara, inogadzikana. Ndakuda mskana, nguva yachakwana. Ndichakutora, ini ndokurora. Uchava murora. My day. What unasika nguva yose? Andikishaya kuti ndipatse. Asingakudza wani. Ndakanganisa dzimba dzacho ndedzikanyanya kubatana. Kukubatana kwedzimba sei? Ndafamba gosha. Amba yakachinesa murufu. Hapana. Ungakangana pandakudza tinosvika pakane mangoro panze. Wosvikaona kwepapa panopanda kufuwa. Handela ndichinozvisa musoro. Gogogoi. Gogogoi. Chenesa kunonga kusikumusha kakuno.
ukapinda pagedhi wovhara uchienda kopinda kuti ukasvika niti gogogoi pagedhi aiwa kunoga kufumusha shamwari. Oh my God! Hey! What? Mommy, you know what was that? Yes, this is here. Hi, Marade. Oh, this is a butsu. Maybe. Pagedhi kuti wagoti gogogoi. Apo uchikobvisa kuti butsu panapa. Sezvo pakachena ndipinde nebhutsu. Andiri kuona pane mateuza pasiyana nekumusha kumusha nekune zvimadhaka pasi. Pane mateuza anenge achitonhora. Iwe wopinda kuti netsoka. Sorry sis. Majaira zvekumusha manje unoka kusi kumusha. Chatinyadzisa. Sorry sis. Bravo. Hi. Hi, how are you? I'm good and you? Okay. Yeah, tell me more about you. About me? Yo. Why are you asking? Just wanna know you better, you know? Se munhu angosvikawo panapa timbozivano kuzvitishambukaitikawo anything ataizi. Is there any problem to see someone who's sitting outside here? No, but iwe uya panzvimbo penanga tatsoenda kubvunza kuti ungondudza more about you. Ko kana izvezvi pakatongobudawo Okay, vanhu. fine. Call me Jack, and I'm from Mangwende's village. Mangwende's village now. Where is Mangwende's village? It's in Chifu. It's a small rural area. Okay. Yeah. Saka iwo ungavingazoita nezviro. I'm sure. Ndiri caretaker. Panapa ndindoona nezvepanapa kuti pakamira sei zvinzoko. Nothing much. Yeah. Okay, nice to meet you. Oh, By the way, you sure. can call me Patience or Keisha, but you can call me Keisha. Okay. Baba, dipinde. Alright. Yo. Call me Jeba. Iwe wanyazonetsekana neiwo. Nothing. I'm not going to take an but I'm worried about you. What about me? Yeah. Kuti ndaitei? Notaura chine zvinhu zvakadai zvino. Oh, come on. Munhu ari kunyepa uri. Sha. Akudzoti ari kunyepa ndianiwo. Mina ndikuudze. Apa uya kanzi ndiketeka wera nditi. Apa kuudza kuti anzi I just came to see a friend. A friend achinzi caretaker. Inyaka here. Use your common sense zvozvo. Masikana ka. Masikana. Anyway, it's fine. Wakuita sei? Baba. Okay. Yes. Mana ndi. Usakwadama. Chi? What's wrong with you? Tora chair ugare pasi. Mati? Tora chair. Mbapa ugare pasi. Hey. Tsika dzako dzakanyanyisa ndi. Auchiona usagwadama pasi. Pane paine tsvina chichenso for handiti. Anyway, uri right? Ndiri right Makadini. Right, nurisiwe penyo. Uri right, I'm knowing. Ndiri boy. Ko Radzatu wangu amini chi? Ndogara kumusha. Ugara kumusha. Tese togara kumusha. Ine ndobva kumusha muzi. Munobva kuti? Ndobva kuchifu.
nonzi kwanyazvidzi kwamangwende village ndokumusha kwede ndafara nekukuziva nesu tafara nokuzivai and ndotofarawo ndikasangana munhu kumusha because azondifadza usteri ndo kwandakakuaa. Hey, are you out of your mind? Wafara nekuziva chii papa chandoziva? Sorry chichacho. Asi sorry ndo shoko rechirungu rakadzidza rega kumusha. Ayo. Saka pana pari kuitiwa wapedza wasuka. Ai docho nosuka. Saka chienda nosuka. Ni baba ini. Sene nekutaura nyaya nevana matunza. Saka ndo uketeka wacho muri kuita muchiita teki vana. asi pane chakaipa pakutaura nemunhu. Hapana. But inini chete ndine munhu mukuru panapa. Yeah, of course ndozviziva but haisiyo passport yekuti ndingatadza kutaura nemunhu andinenge ndichigara padhuze naye. Havana. Atadzei mwana wacho. Ndimotaura nyaya dzene mwana wacho. Okay, anyway. I have no words. Thanks so much. And ndichataura naye futi. Next time kana muda kutaura nyaya mushata ini. Sega, I'm serious. Okay. Can I ask you something? Oh yes. Okay. Why you dress like this? Asa muzive mucheno. Avana kumusha munonetsa. Ndo mucheno ipa. Okay. Fashion. You know what? And then I advise you kuti upfeke zvinhu zviri decent. Sorry kana ndataura zvisingaiti but ndozvamafungira ndinoita. Thank you so much. Take your advices to yourself. I know how to take care of myself. Okay. I'm sorry. Next time, try to mind your own business. Mayara. Is she crazy? Huh? Nchora naye. Okay. I don't know what to do. Yes. Uzokanda. Ewe. Wosala pamwe zvakanaka. Ndanzwa nyaya dzako. Naye vanoti caretaker wepana. Tunzwana. Ana kutsvaga varume vakazoita basi. Alright. Kambe bo. Iri bo. Yes. Maswera sei. Correto. Seguro. Uri sepenyo. Penyo wangu uri bo uri sei wenyu. Uri nani kuti akaroda kutaura ubvoita ngoruka kama chiko. Hanzi ndisataure nemina nasisi. Hadzoita sekataureni asi andodya vanhu. Aiwa vatongodi kuti nditaure nema ndizive kuti sei. Alright. But uri right up. Yeah, ndiri right. Nema sisters hausi patocharing because it seems like vanonyanya kukusona stiri. Vanenge vachida kuti nditedzere zvavanenge vachida. Zvavanenge vachida? Kuti chii pautedzere zvavanenge vachida zvii?
kuti ndivateerere kana vachibuda tikaenda voda kuti nditedzere zvavanenge vachiita. Vanenge vachiita sei? Vanenge vachitiendesa kumapati kune kuchinwa doro. Chii chakaipa pakuti uende panomwa doro nokuita focha? Handina kuzvijaira zvekuenda nevanhu vakawanda vanenge vakachena, ini ndinenge ndisina kuchena, plus nochinwa doro, kuputwa fodya, handizvigoni kujaira kuti unova mahiro edu musha, takagara zvedu tisingaiti izvozvozvo. Okay. Sorry. Okay, it's fine. But ingogara uri safe handiti? Muno muHarare munoitika zvinhu zvakasiyana-siyana. Ina ndinozivawo zvekuno kuHarare. But ndakangoudzwa uchibva kumusha namama wakandiudza kuti pauri kuenda kuHarare mwanangu, dzidza kuva munhu ari honest. Handiti ka? Simply the same newe. Dzidza kuva munhu ari honest. Anoita zvinhu zvake zvisina chitsotsi mukati, zvisina kutadzira vamwe, zvisina chiverenga bhaibheri rako, uchinamata, usatedzere zvinenge zvichiitwa nevamwe. Handiti ka? Ndichazvitedzera. Good. Maswera siyana sisi. Mai Maria, makagara napreacher. Iwe haukunzwisisi. Preacher vari kupreachera mwana. Zvawakaenda kuno? Hamunombobatwa? Handina. Saka muri kuitai baba? Tatikangozorora kuti Kuzorora chii? Wapedza basa? Wamedze? kwasara kushainisa. Kushainisa ubva wakoshesava kuti utaure navo kuzorora. Ndozvawakaenda kuno? Achatinetsa uyu. Iwoka. Iwe. Nai, sorry. Imi murise nyararai zvenyu. Nyararai. Kubvunza chamunobvunzeni. Mwatadza kana kushaina, muda kuzorora muri tumi, zorora kutasikwa. But why muchimudaro mwana? Hamusi kusangana nemvura. Ndati muda kuzorora kupasi tapedza basa. Madi kumirira apedza kushaina muzorora. Iwe, ndozvakadzisawo musha. Mind your own also. Mind your own business. Hamusiwo zvamakawira panapa. Caretaker yekubata-bata vana ipapa hatizive zvamasara muchimuita. Saka kuziva kuti mind your own business panapa. That's my surprise. I think she's the one I'm looking for. And I'm sure this is my destiny. What else? Oh, God. Okay. I'm sure I'm almost there. Just for some seconds, some minutes. Oh, Jake. I'll take her. She's the one. Mandikuona nyaya dzako. Nyaya dzangu dzipi futi? Shatariswawo izvozvizvi kamusana kaanenge achimbotaura nacaretaker wako hatichazive zvavanenge vachitaura manje. Aiwa kasikana, iwe unofanira kuziva kuti mwana uyu akabva kumushandisa. Pamwe ivo caretaker ndova kutoapusha mwana. Ina hangatadzi kuita madhira angu nemwana akabva kumusha. Izvozvizvi kana kuti boyfriend yangu iwe panapa ndakutotya. Noda kuka mwana kangu kumusha kwakati gira kumabhuraza. Unononge zvinonakidza kuti ndini ndikuramba ndichimboshandira kaninaka kwaka nebasa rangu rochimboenda ndichinoshandira kaninaka kwapa kaguta nekangotaura nyaya nacaretaker. Ama hatindotiwo vana vakabva kumusha vakwaniswa kuziva Harare. Manje kana wakudaro pasina kana time yaamboti aita kunoku hazvibudi. Unozwa tichi? Chii? Kana ndatuwirira neva. Ndatuwirira. Ndingakamira kako kaende kumusha. Vasikana. Kuti kangogara naye pasi tese, iwo ndiwe munhu mukuru handiti. Wotaura naye mwana kuti akatozonzwisise. Ina nhako yako Harare nemunhu. Hana time yekudzidzisa mwana Aiwa, but handiti shamwari yako here. Iwo munin'ina wako hazi shamwari yangu ka. Ikabva panongonzwisisawo. Aiwa. Ndiri kukupa dhera nhasi, madhera nhasi. Mangwana anenge aenda.
akasaenda mubuda mese nemunoko because nditakatsvaga imwe vakaona ndatsvaga enda yapo mwana zvokuti hanzwi ipinza nyaya dzobhora kisha ndamodzoka ndika ndokutarisi unozoa ndafunge wafunga chii mwana kuti kuita sei na aininga nhasi anditomona kana planja ndikenzonene inisha pane zvandafunga hainini basa chedu izvirachi hainini chaakundibhohwa saka wangofungoita seiyo unozwatichi watanga watotanga new plan really good plan I was thinking kuti kamukomana kaikataiseka kakawasa akakaketeka keda kaita sei kuti ndakazoona kuti good munhu ndakazozviona urikundiseka aiwa kausandisekeza sha muri moya uyaka ndikamutora inini ndikamugezesa kumutsvagira cloba bobo kupinda naye mutauni umu kumuratidza bvutex rinobvuma skin waiketa mafombal but zvokutaura sha that guy zvokutaura zvibuda hazvibuda unozoti chika muya pazvitaura apanaachitogaya kuti chi mufana akareva pasi andi inda kusara chi ndotorawo munhu imba munhu mukuru mosiro isusu vasikana vachiri kutemwa dzinobva kuchii ndopulani kaitofunga kuti onda kunyarara pesu imbonyarara iwe uri mwana mudiki iwewe chimbomira ndikudzi iwe usade kundijairira ndini ndakakutora pazvese zvipi shamwari zvakambonyorwa kuti mwana mudiki mira unzu ndati pane pakanyorwa kuti mwana mudiki hapana kunyorwa kuti mwana mudiki asi mira ndikudzi iwe ndakakutora kumusha wanga uchamuziva here murume azvikana basa izvo saka zvine basa ndezvipi fekti yekuti wakanitora kumusha ukandinza pano ehe chimbira ndichikudza manje chatambika nhasi richidoka ukasabudisa munin'ina wako akaenda kumusha iwewe wacho nemunhu unongotobuda mesi ndikatosara pano unosara pano ndokataga imba zvine basa rindokataga imba tira kuzviona zvine basa rindokataga imba zvine basa tira kuzviona iwe kukura kwakunotiromba kwanyu kwete kwatikumba kwenyu kwatiri usatambire matukutora ndakutozviona izvozvo kamwana ngarototijairia ndikakava nebhedhi rakazare mapete umbamuri manozara ndove mapete kachazodzokera kumusha wakatozoenda kumba kumusha kumba nomwa mahero aitauraya anoajara zvemahero ndijairira fani ndaziva nekunwira harare mozva ndisi ndidzokera kumusha pana akashandisa mari ekuidza kumusha ndiani akatikwidza pano ndiari kuisira kuoa ese muri tu kubvunza chaunobvunzeyo kuzodifenda mukadzi wavo ndiyo wakonzeresa zvese pana baba uranzokumbira kubvunza chaunobvunza pano kubvunzei unomuziva uyu kana niko akabva nokuziva chakanotauya pano uchiziva usachokeoezina basa pamuyamisa chii ndiwe tirabhokoza pano pamba ndiwe une zvese pano patogara ndiwe nguva yeshe yatinokupa uya tozoenda kumusha kana uriwo ukatomufurira zvekuti ataure pana patipinde tisakaminza pano kana vamune mishi dzenyu zvavhara akutomera nyanga zvavhara iwe anzani sorry handisi kuinterfere business range but inini I'm here to help you anditika kuyopechi uyu your sister saka ndine basa samubati mabatiro uri kuita anditika kuna sisi please ndapota zvangu anditika ndimunhu mukuru mufananga muchiyananisa vana vavo arisauuzvakapakana vana uwaunozoti mukuru asina munhu mukuru asaimboramba uri munhu mukuru ndakatimbonzwa zvadaota okay fine please ndapota ndoda kuti mugare mukunyarara nemwana wako mwana uyu nhasi atoenda kumusha asi moda kugara pasina kana chii kana chii garai naye pamwe ndiri makamunzwa kuti ndida kumuroora idhongi uyu chigarai naye mumba medu umu tobhadhira rendi tiri tu sorry tora bhegi rako dzorera mberi edanaoketeka wako
ndini kutaura Hatina kuda basa ndokaudza pano pama mwana uyu. Ndokaudza pano. Okay, fine. You don't know. Aiwa ndozvinzwa kanogara naye. Una kutongwara Aiwa unogara naye. Ndanzwa zvese zvamataura handiti. And I'm sure this is your bag, right? Okay, it's fine. Rega ndikudze chinhu one. She's here to stay. What? Yeah. What? You heard what I'm saying? Guys, muri kuona tichika. Uyu haasi kudzokera. Handiti. Haadzokeri. Koking. Ko. Koma wayeni kwemva matazo rutevera kudaro. Ngita noize kune maroja. Vangu kuzviseka. Koking. Ngita sei? Apa. Kweme maroja mukita noise nake na landlord wenyu sei? Landlord? Nani? Wenyu. Pakuita sei? Uwe kuna no respect kwao. Nani? Zviko zvamukuita. Abva nebioko. Anopenga sezvarutaura. Landlord. Avasinafanira norova nengoma murodhi. Kwemi munozonzi landlord pakuita sei kwemi? Guys, let's sit down. Landlord. Azviko izvi. Landlord. Sorry to disappoint you guys. All of you. So the main issue is ini ndakabva kuchifu. Ndine maparents ese aripo vapenyu. So ndakauya kuno kuHarare kuti ndizotsvaga musikana wokuroora. Saka pandakasvika, unfortunately, pane zvakaitika zvakati siyana nezvinobowa. Ndakauya kuno kuzotsvaga mukadzi wokuroora. Unfortunately, vanhu vandakaona chigara panapa ndakakuona muri 2. But ndandakatarisa behavior muri vanhu vari violent. Zvekuti pamwe pacho ndaitotya kuti ndigare pasi nemi nditaura zvakawanda. So ndine munhu 1 pandakaona pakati penyu kuti angava nekodzero yokuva mukadzi wangu, Saking okwamangwende. So both of you guys, sorry to disappoint you. No. Both of you guys. Inini na uyu. Sorry izveni sezvakakutadzira zvese. Landlord. Nemabatiro atakakuita ese. Sorry izveni. Please, sumukai mugara. No need for that. Sumukai mugare pasi. Ndakambokudza ufuti. Kuti chi? Waiziva ndi landlord. Sade kuita dzvenewe. Asi ndakambokudza kuti Okay, fine. Guys, sorry. But I think I choose one from you guys. Iwe kuti wadii mwana mudiki nyara zvimwe zvinonyara unogona kushanda mumabrazeri Okay, guys. Sorry. Come on. I choose this lady to be my wife. Boss azviti. Landlord. Munozere kuti inini iwe tarisawoni. Ina ndakanangosvoreka undine magaro rese Wait, garai pasi. Gara pasi. Yes, garai pasi. Iwe gara pasi. Okay, iwe. Enda mumba. Unochinja. Hembe dzandakakutengesa. Anditika. Sare papisi. As for you, iwewe na Kisha, anditi. Ndokumbira kuti muchienda, ndokushandisa front, ne bedroom, ne spare, anditi. Ndoda dining bedroom ne spare. Ndozvanda kushandisa from today onwards. And this lady, ndiachava landlord wenyu, not inini. You have no choice. Don't mamirira katoita situation. Wow.
so beautiful. Huh? Okay, anyway, guys. Ndokumbira nemoyo unoda. This is your new landlord. You do respect. Ndokumbira kuti muchite pawo dining. Moshifta zvinhu dining because zvinhu zviri kutouya izvezvi zvokupinda mudining. Ndisisi wavo ndokumbira ungondiregerwa pane zvamusa kutadzira. Oh, nice. No, ndiwaitondifurira waindifura ndidzinge munino wangu yo uchichita munhu mukuru wepana wakutoenda wega okay, guys. I'm saying the dining bedroom next play. Those are changing up to Shandy starting from today night. And it saka ndokumbira kuti muchiita zvotataura mai manje rori riri kusvika tobata offloada zvinhu mudziyo wemumba saka ndokupaiwo almost 30 minutes kuti muclear dining space bedroom and it tinoita zvotataura. And it tinoita zvotataura. Mese muri kuenda kunogadzira zvatataura tichizviitika. Munogadzira zvatataura tinogadzira.